takaenda kuinspection kwanyatsvimbo kumagadzire yanga iri nyaya between James naVitalis. James naVitalis mabrothers, asi mabrothers vari 5. Pao 5 wavo vakanga vakapiwa maportion eland nababa wavo Eric palendi yavanga vakapiwa. Saka James ndiye akauya aine complain yaakauya nayo. Takaenda paground tichitarisa, tobva taenda viewer mukoma wake newaning'ina wake wese wakakonfirma kuti pakanga patorwa naVitalis inzvimbo yanga yakapiwa James. Iyo James wacho bva azotaurawo kuti handi chokwadi ndatorawo, asi ndine urombo ngatichidzoke hedu kumaboundaries anga ari kukani. Saka painzi papaine passage yanga iri pakati, anga akaextenda land yake ichipinda achiita kakukata passage iyo yanga iri no man's land. The other side kwai kuine vanonzi vana masvikeni vari kweri, vana masvikeni vanogara wa the other side. Saka wanga waaffectwa neextension yanga ichiitwa naVitalis. Saka zvese wakabva wazongowirirana aona kuti zveshuwa vanhu vese wanga waripo wakangotaura chokwadi, kubva pana mukoma wake Sabhuku kusvikira pane vamwe vese nemanext door wakangotaura zvaiva zviri paground. Saka wataura zvaiva zviri paground, Vitalis akabva ati ngatibva tatopinda muground mutidini tinatse kudzoka munzvimbo dzataingoseenza kare. Saka takatenderera tobva tagadzirisa between James naVitalis, tobva tazogadzirisa futi land yanga iri kunetsa between Vitalis naMasvikeni. Asi yanga iri kunetsa between Vitalis naMasvikeni yanga iri suppose yonga iri between James and Masvikeni, ndiko kwai kuine extension. Saka James naMasvikeni vakabva vangogadzirisana, zvobva zvangopera zvese zvakadi zvakanaka. Saka ivo vakangotsinhirawo nekusimuka vachitaura, but ndo mataurirano yatakaita. Kana paina ane chekutaura kusimuka achitaura. Takabvumirana saizvozvo, ndakumirira kuti kana tapedza kukova ndobvisa waya takabvumirana. Izvo ndingokumbirana ndechekuti zvatakanga takabvumirana ariko zvokakawadzana kazhinji paboundary. matopiwa tsamba yejudgment irikutaura zvamataura kuti mawirira kuchaizana, so that isitozoita follow up kuona kuti zvamakawirirana zvizvo sekutaura kuti aVitalis kana waita sei, kana akohwa handiti tichazoya paground, wakomana achaya paground, woita make sure kuti no man's land yati yapo, zvese zvikudiwa zvaita. Thank you for understanding. Right, thank you. Next.